Pai maisha twende kupisira iba ndikaseka kuwaita suro kasikabzira. Wazinduru wamudaro. Ndoshala ku discipline. Sasa twende kubanda Mambakana ta. Unogadzirisa ndakutsela discipline. Ukaite makuna kuna mai vangu da. Uri kuabhisira 20 chitobhisa. 20 kwasara 20 notwabhisira. 20 topo. Alisumboramba. Ndakusena ku discipline. Aiwa makumba kwete pana. Iripo. Panapa mukazviita imhosva. Aiwa. Aiwa this woman. Pamusoro mambo. Muna July 18th July ndakaona Judith achiuya kumba kwangu achiripota nyaya yake kuti mufa 15 June ndakada kubatwa chigaro. Mukadzi wake anga asiko akanga ndopa pasakaitika. Inini mbandaona kuti nguva yaita yati fambei. Ndakati pane mazuva zvinhu ndakuda mapurisa anobvunzisisa kuti chii chakaitika. Nyakuitirwa amba aenda kumapurisa. Mapurisa amba vaita mabasa ravo ndopavakadedza munhu pavakaendesa nyaya yachinokwi kumataredzo kumagistrate court. Vakaenda mumagistrate court musi 18 August. Victor amba anobatwa amba anobvuma mhosva yake, amba apiwa mutongo wake, amba adzoka. Akapiwa ningiri suspended sentence, akapiwa 10 months. Haukwanise kuti uite chii usenze uite community service. Amba tagara dare nekomiti yangu ndopatakazopo advise yekuti ndosakaitika mumushamai. Ndayotenda dare ramambo inokana pamukana. Zamu kutaura ndiri kuzvinza, zvinotaurwa mudare ndiri kuzvinza. Ndinzwa kudaro, ndinzwa siri kuti imi makaziva kuti nyaya yakanga handizivi kuti dare rasabhuku rakambondididzawo here kuti pane nyaya yauya muno mumushamusiyangwa yauri kuponerwa naJudith mukadzi. Ndinoziva nyaya nditi kudziziya kwangu ndekuti nyaya ikaitika ndoziva kuti iyi ndinoitanga ndini, iyi inoenda kumapurisa. Handiti? Saka ndinoiziva. Ndakatosangana namai vaitaura nyaya ndo nyaya iyi ngaiende kumapurisa. Inotanga sabhuku haana kodzero yekuinzanisa nyaya yefondling kana kuti yerepu kana inini handina mararamiro
yekubata nyaya inotanga yaenda kucriminal nditi yabva uku ndo patinozoita zvatakuita izvi nokuti uku ine mutongo ndazvinzwa mambo hungu sekuti makapa masimba kuna sabhuti vaende kumapurisa ndikuzvinzwa zvakanaka vana mai vamaifamba navo vana mai mugati vanga vasipa vanga vasipa saka vana mai ndo zvaitika kumusha nyaya yakamira yakadai vanhu vati endai kumapurisa hongu mapurisa ndakaenda hamusimo wandakati endai kumapurisa ana mai vaifamba nevanhu ndo vandakati nyaya iyi straight indaenda kumapurisa nokuziya kwayakananga kwacho haisi nyaya yatinotanga isusu kuno isu tinozoita mapurisa adi zaita pavo rapedza isu tozoita kuziya kwangu kuti ndomafambiro enyaya dzachiona ndakaenda kudaredzimoso ndakanotungwa kudaredzimoso ndakapiwa 10 months zangu suspension ndadzoka kupi kuno kumusha ndakazoona musi wa3 wemwedzi uno ndichiunzirwa chisamanisi yainditaura kuti kudiwa kudaredzimoso musi wa14 mwedzi uno kwamambo ndichipomerwa mhosva yekuti waida kubata waida kurara nehanzvadzi yako Judith Mugadzi zvinova chipini mutsika dzedu ndaida kurara naye asi handazorara naye ndizvo ndinobvunzwa mubvunzo risili toda kutaurira nezvinhu zvokuda kurizina panapa hazvipo nyaya yatakutaura ndeyehunhu hwedu netsika dzedu tinotenda asi muramuka hamuningini wemukadzi wenyu kana mukoma wemukadzi wenyu ndaitamba naye chiramba ndizvo musiyangu dai kuri kuti zvakaitika mumubata woita mwana munomuti chii mwana wacho nokuti uku makabatwa nemhosva mukatopuhwa mutongo saka hakusi kuti munoti haisi mhosva ndekuti ndizvo mhosva iripo kutsika dzedu mhosva yatopo yemakunakuna isingatongoita idzo vanozunza kuno kwatiri bata nemazavo bata magaro yangu unoda kuita sei bepairira ndirekukuti uziisa kuti uya kudarira mambo chete ndikuzinzwa mambo kudare kwacho ndokwamauya kuno ndizvo mambo hamuna hatina kumbopinza nyaya yekuti uko makapuwa 10 months but tinozviziva outcome yekesi iyo kuti tizokudedzai kuno tinenge tiinayo kuti you were convicted but vanga vari first offender yomva vatarisa 0 vakati taakuisuspend asi isu kudare redu retsika dzedu makuna zvitendero tazvinzwa musiyangu ndazvinzwisisa saka muri kuzviziya nyaya yacho muri kuiziya semataurira muri kuita kwese maziro amunoita makuna semataurira muri kuita kwamaziro amunoita inini asi munhu asiyana mupina munyaya dzakaita saidzo muri murungu ka aiwa handisi murungu chinonzi makuna chii mamunhu mukuru musiyama makatadza kuzati aiwa inini ka handidi kuti ndizvipe kuti ndoziva kuti handizivi chozi makuna ndonzwa kuti kwane kwazvarwa mwana nehanzvadzi chete ndozvaunoziva ndozvandoziva kana ukagara nehanzvadzi yako ukawanikwa uinayo mumba usina kuzobara mwana asi wakaningirika unoti hauna mhosva nenzira yekuti handida kubara mwana aiwa ndikawanikwa ndiinayo aiwa wati iwe chaunoziva ndechekuti kunobarwa mwana ko kana kusina kubarwa mwana asi masangana kunonzi chii toda zita makuna
makuna kuna saka ipapo pakanyorwa kuti ya makuna kuna ndozvatiri kureva makuna kuna ndonya iripo asi kumboziya kwamunongoita iyi ndizvo kana izvi rimwe rambotsvagwa newana ndizvo zvemusiyamo ndozati kana tiri mumusha ava vakawerwa nedambudziko vanofanira kuziva kuti ndotanga kumhanya pabhuti ndinobatsirwa imi kana zvaremo kwasabhuku tichibatsirani semusha zvino kana muri makuwanikwa muchibata mazamu yanzvadzi muone musiyamwa tinonyarira mozvaombeka tida yani uzukuru wasekuru izoitieni hakuna nguva yatikuisa pakabarwa nemusa ava vatotaura tati chida vemhuri yepamukadzi zvinhu zvakaitika izvi mhuri yepamatienga aiwa hatizvitarisiri hatitombozvi nokuti kuzoti kubatwa pamwe pane zvakatozomboitika mumashure zvatisingazivi ndizvo zvinoitwa nevahera munyika dzavo izvo zvakadai tikunyarira kupi manje naimbuya maito tibatsirei hatina chekureva tinoshaya chekutaura tozoona denga richitiramwa tinenge tagona kuti tinobata zvisingabata tinoita zvisingaitwe mutsika dzedu tiri vanhu tinongori vanhu hatichinje kunyange zvikadii tine unhu hwedu ko zvine izvozvo zvakabvira nyika izere kwazvo nemadzimai akafirwa mamwe asina mbobvira awanikwa kwenya havawanikwi pakuzofunga mwana wababa vei nhasi munoti kana muri ndanyara chaizvo zvamurimi varidzi vedunhu vanhu vanoti chii ngatigadzirisei unhu hwedu hauna anogadzirisa isu varidzi vaho tisinofanira kuchengetedza ukama hwedu tipedze nyaya panombotitorera iye takatarira kuti iye anonzi Matienga uyo musikana anonzi mwana waWalter vati Walter naMatienga chiine chii vana vani zvikuvhunza iwe Manuel vana vani munhu mumwe chete vanhu vakazvarwa pamwe chete iwe ndiwo wakutanga manje kutsvaga chitanda chokudzira kuti iwe uriwo kwamaoko aWalter saka ndinogona kuita zvandinoda newe somukadzi iwe hausisiri mwana waWalter hausisiri mwana waMatienga uri mubhandiripo ndozvazvinoreva ndizvozvo handizoziva kuti ndomataurira mumwe zviita aiwa tiri kuona unhu hwako hwawakaita hwawakabatwa nemhosva kudare remhosva rekwaMajor Street tanyara maningi mani mukuru iwe naJames ndiani ndiJames right ndinotenda kana zvakadaro asi unhu hwako ndohwokuti kunyange James angasiya ati mwana kana wani ndiye achaita sabhuku achikusiya iwe uripo ende usazotsamwa nenzira yekuti pachivanhu wakazvibisa kuvewo kwamukadzi dari paimunhu mutongo tiende abvuma hana chaaramba pane chaundoramba here anofanira kubvisa mombe kuchenura dunhu rakamamba uyo akatonga pacriminal party isu tiri kutaura kuno kutsika dzedu kuti chinonzi chisionekwa hazviitwi mukati medzinhu semataura maita emusamambo ndemapavhidhitechi
ndinopa vhedhiteri yedare handitaure ndiri waneka iri ndo panero yacho ndo dare racho iri tingatiritaura musiyamo kuti kutonga kwembiri yenyu kutonga kwedare imbiri yaro ini ndinozvitsinhira kuti ubise mombe chiri nekunakuna ndinozvitsinhira tikakuregera uchizorova dundundu wokuti ndakaenda kukoti ndikanonzi 10 months suspended hazvinei nesu izvo ndosaka takanotsvaga outcome kuti tinge tiinayo handitika yekesi iyoyo kuti tiwane mabatiro enyaya iyi patsika dzedu sezvataakutoita tipei mutongo tipedze tipinze vamwari tatomupa kuti anofanira kubisa mombe nembudzi yemunongedzi ndazvinzwa mari yedare vabhiza ndakamirira vakomana vangu kuti vari murudhi kuti vati kuuya kunobatasi ndataura takangovamirira avo vakafanana semunhu anokwereta vaungati ndichada kunokwereta mari kuna nhingi kuti ndizodai isusu tinonangana nemunhu ane mhosva yake vana venyu ndimi munovaziva pamwe havadi kutobvisa vandoti baba vakatinyadzisa saka hatitaurirwe zvevana hatitaurirwe zvinhu zvakadaro munhu ngaamire nenyaya dzake zvekuzotudza ndakamirira vana ndakamirira kugara uchipara mhosva vachiti vana vanondimirira vana vanokutengera chikafu kana washaya kana usina bhurugu rekutengera kwete nyaya dzaunenge wakoromora kudzi havabvisi rotorwadziwa nazvo kuti pamwe ngavazvionere aiwa maparadza dunhu nyara steri maparadza nyika munovatorwa munovatonga muchiti muri munotanga kane mbudzi yemombe nembudzi yedare dare rino rine mbudzi zvinhu zviviri zvakasiyana ezvino nyaya kana yatopinda yakadai kumhuri yekwamugadzi iri panero vese ndeyekwamugadzirisa vese avo right ikomiti yese kumhuri yekwamugadza yese zvaakutoreva kuti imba yamanueri yavhictor haichatenderwa kugara usabhu ukwakane ngoni hati muri kuzvinzwa nenyaya yemakuna-kuna kuda kutaura rini muzukuru wambo itaidisiplinwa sekuru musikazwa muzukuru wangu vumbe wambodisiplinwa sekuru aiwa haisusu isusu hatiite izvo zvapanana iwewe semuzukuru madzokera kumba uko ndiko ndokwamunogadzirisana nokuti iwe ndiwo chatobvisira sekuru futi mbombe yacho sekuru 20 kupisira waita suro kasikadzuya usara kudisiplinai munogadzirisana uite makunakuna namai vangu daro uri kuvabhisira 20 chitobhisa 20 kwasara 20 notwabvisira andisumboramba ndakusiyana kudisiplinai makumba kwete pana iripo panapa mukazviita imhosva aiwa aiwa andiwanzwa zvatataura chimbovabhisira 20 yawati unobhisa pasare pasina chikwereti akana iri mhomwe haisati yakuno mombe zvamari mombisa ndekukupai mama mombe discipline makatarisa mutaurirai sekuru mira toda kubatsira musha munomani mombe gomira mukati ndinoziva zvinobata but panguva inokai panguva ino unomboita sekumbotini nokuti
kuti chinoitika kana zvinoitika kana muchaya kudaro toda kuti nemi vazukuru vedu muzvizive nyaya dziri kuitika vangadza dziri kundirwadza munombozviziva izvo dziri kuitika makanengoni dziri kundibata zvisingaiti ndakadzinga mufundisi inyaya yekwani rwakanengoni musi uya mamoda kupinza munhu nemakomba mugomba inyaya yekwani uya akuda kubata hanzvadzi inyaya yekwani saka ndinonzwa sei ndinonzwa sei chii chiri kuitika mweya here pane kamwe kamhosva kakamboitika here kasina kuripwa kari kukonzeresa kuti zvirambe zvichidai nechirikadzi mirwi nemirwi dzirimo dzakasiyiwamo dziri kutambura kana uine mari osiya unoda enda unotora chirikadzi idzodzo tikuerengere kuti 1 2 3 4 5 hamuona kuti zvinorwadza sitere kweiyo hanzvadzi anga awirirana ivo vana kana vakakutarisa vamuri kutaura kuti vana vati vanondibvisira vana kana vakakutarisa vari kuziva kuti vanouya vachibvisa vatiri kubvisa mari yei uchitendaika muzukuru vana mai vari kutaura Atenda zvakamusiyana. Watotoinga bana. taura henyu mai kunoyarini muve yakwataita izvozvi sabhuku vakati munofana kuenda yakwataita izvozvi maziviro andinoita baba tatova mvura neoiri pakaitwa nyaya yekukoti takaendawo kukoti handizi kuti mukoti munorambidzwa munhu kuti asanzwa nyaya here kana kuti kudii handizivi mire hatidi nyaya isiri yepano handinotenda ngatitaurei dzepano asi dzepano dzacho ndiri kuti izvozvizvi tichibva pano isusu chirikadzi dzacho dzekwamugadza tatova mvura neoil plus tatova hatichanogari zvakanaka nekuda kwokuti tinoita kutaurwa nepatisina kusvika handizivi kuti zvinorevei aiwa tiri kutaura kuti munogara zvakanaka handi sabhuku varipa handi varipo sabhuku saka chimwe chamunotya chii hamuchagoni here kutungamira kuyo koma saka chingatinetse chii munoda kuti taurei pamusoro musayamo pamusoro yevedadi mapurisa mamamu ii ndiri kuda kungotaura zvataurwa namai mukadzi ichokwadi isu da kuti tikungokumbira kuti isusu tisi chirikadzi dzacho dzakasiwa mamukadzi tinogona sei kugara sei nababa magariro acho atinoita isusu takutotadza kutogara navo nekuti zvakawanda isusu hatitoda kuti titonge handiti mati inoda kuti tiri pano asi neshungu dzedu tinoda kuti titaure imi baba muchizvinzwa zvakawanda zvatinoita zvekukoti takanochinja nyaya tichivachinjira isusu asati tobva kunyaya yekukoti kwacho hatisi kuripota tira kumuzvizivi magariro atakaita tabva kukoti ikoko tinonzi tiri varoyi dzimwe nyaya saka tati tinogara sei nababa dzimwe nyaya tiri kuti dzimwe nyaya tinoti musiyamo kumbira kuti mugare muzvizivi ine hatisi kumuvaripotera asi mumwe medu isusu munenge muchirwadza tovhara mamusiwo here pamusoro pamusana pavo maita here penyu pane mbwa yenoruma munokusunungura Disciplina. zvinoitika mutemoka ngatimbonyararei zvinoitika mutemo unomboita fanika usingaone unoita sekofu unoita sei asi mutemo kana yasvika nguva yawo unongoshanda handimbozivi henyu vari panenge takangwara takadai but kana pasvika nguva mapepa anenge achinyorwa aya anosvitsa munhu kure handiti mazinzwa
saka musanyanya kunetseka nemutemo. Mutemo unokudzivirira. Ukangowana chinongoitika chete zvinoku, handiti pane suspended sentence. Isusu tinorekomenda kuti ambonochengeta sekuchengeta kwaitawo vamwe. Umbonochengetwa ari iko. Nzvimbo dziriko dzekuti vagari vakadai kana vanetsa. Handita kuti idare rakaona kuti munhu atanga kupara mhosva uye zera rake rasvika parasvika. Ikanzi iri suspended. Kunzi suspended hakusi kunzi hauna mhosva ka. Kana ukapara iyaya yosimuka. Handiti ndo yaunotanga kupikira. Paunenge wakunopedza uchitongerwa iyi yakakudzosera uku kwakaya. Saka nemazera edu atinenge tava neno kuti pamwe mwanozongochengetwa ikoko unziya meno hatizivi zvinoitika. Saka mutemo unongoita basa rawo. Hauna mhasuru sevanhu vaya vanosimudza masimbi. Asi une maitiro aunongoita kana wakuita basa rawo. Saka musanyanya kutya henyu kuti hatina magariro haiwa magariro munawo. Mombe nembudzi idzi zvinoya rini? Zvoda kutosema kuti tinokuzivisai kuti taya nazvo. Isu tiri kunyora pano. Kubvunza hakusi kureva kuti hatizivi kuti tozvitinga zvoirindika. Patofanira kupai mukana iwoyo. Tokumbira tudada mundipo mukana. Time to pay. Ndeye tiri kutaura zvinoya rini? Tinoona pakati pegore ipapa. Pakati pegore ripi? Rineri ratopera ke. Muri pakati pemwezi gore ripi? 2025 pakati 2025. Ayo atitenderwe. Ndindo panatika ine munhu. Atitenderwe kutombosvika kwese ikoko kana chida kunzi nyaya dziratidze kunzi mutemo uripo hatisviki. Imi chimondo ndimungatonipa nguva. Nguva yatinogona kupai yakarebesesa mwedzi mumwe chete. Kubva zuva ranhasi kusvika rimwe dhete rakaita seranhasi uri mwedzi unotevera. Ndonguva yacho ndokunge dare rabvuma futi. Imi munoita sematongero amunoita muda. Ndiwaya? Ndo matongero atiri kutoita ndiwaya. Asi munhu anopiwa kodzero mararamiro ekunzi iwewe zvinhu zviri kudiwa nedare unofunga unozviwana rini. Handiti ka wotaura sezvomataura izvi kuti pakati pegore rinoteera dare roti aiwa hatitenderwi izvozvo. Tine nguva yekupedza nyaya. Handiti kana kuti pataurwa dare kuti mwedzi ione kodzero yekuchema kuti nayi kumbira kuti mumbonditose kuti ndo pandanda taura mudare kwakuti inini ndachifunga kuti pakati isusu nguva saka makandipo at least about 90 days. Aiwa 93 months. Tikutaura kuti nguva yatinotenderwa isusu tinotenge chitonzi 7 days kubva patongwa nyaya. Semasamanisa yatopuwa 7 days tofanira kusevha mhosva isati yatongwa. Handiti tapedza futi dare 7 days kutosvitsa kumwedzi uku itsitsi dzedare. Ende ndii ndichiri kutaura ka dare racho hasati rataura dare ndivava ndiwo ratotaura. Asi yandinotenderwa inini nyange dai kuri kuzonzi kwati zvakati ndogona unowo ndotseketudza noti mwedzi ungangoita. Kana paine zvazoitika zvanetsa inini ndinonyora zvinotsigira kuti sei ndakati mwedzi. Handiti Shumba toda kupedza nyaya iyi. Ini kuya ngatipedzei. Ndakabvumira wani kuti mwedzi anouya nezvamareya zvese zvinodiwa mombe nembudzi mbiri. Vasukuru vaya varume vemadzimai edu ndo pamunomiramira apo kudai munotsvaka mombe nembudzi. Zvikasauya dhete riri kunyorwa, zvikasauya nguva yacho pane zvinoitika manje. Zvinenge zvaakuramba zvichikura. Handiti zvinenge zvaakuramba zvichikura manje. Saka kutaura kwatiri kuita hedu tichidai asi tiri kutorevesa kuti
tikaona tikasvika 14 January 2025 mazvinzwa ka kana mukakasika kuiwana the better kwazoona wakuteerwa zvinenge zvisina kumira zvakanaka semwe manzwa chimiro chenyaya tinonyeuchidzana tinopota tichiyeuchidzana ndo magariro edu ndo mashandiro edu isusu nemi masabhuku ndina sabhuku chipika avo nofunga vaane experience yekuziva kuti pane zvimwe zvinoitika kana zvinhu zvikasatidzwa zvedare nokuti tichiuya ndiyo watinotanga kuzoona tichiuya kwenye ndipo watinotanga kuenda pedzi tione zvimwe zvinhu tikasazvitora serious zvinonini mufundisi uyu akambomisa akabhibha akambodiri aifunga kuti zvatiri kuita zvezvikunje taitese musiyamu unoburitsa mwana wangu usingandiudzi taitigeresesi paipe munhu atoendwa naye kumakuva ukuru hwacho hwanyakura sei kuti uite zvinhu zvakadaro aifunga kuti kutamba pai zvino ari kuti anti akaenda chakamuremera chii kunge kuti shamarwe yatitaurira nemashandiro atinoita kuti handindiko endaonokumbira saka kana tichitaurirana panapa tichitaurirana sevanhu teida sevanhu wovhunduka kuti chakonzeresa kuti zvinhu zvidai regai tidai tiite mugariro wakanaka zvotopera pamusoro iyi panoremekedzwa Mambonyoka pamusoro idare nyaya yedu yamira yakadai Victor Matienga abvuma mhosva yake mudare sezvo akanga amboenda kucriminal court akanobatwa nemhosva saka mudare ramambo ane mhosva inofanirwa kuripwa mombe yekusvibiswa kwedunhu raMambonyoka inouya musi wa14 January 2025 asati adarika uye mbudzi mbiri dzinouya musi wa14 January 2025 zvakare asati adarika dare rikakurudzira kuti Victor ashandure unhu hwake agare mumhuri zvakanaka nevamwe tazvinzwa tese semuno zvinzwa mhuri yedu yakafirwa irambe ichishungurudzika vachitambudzika sei zvino pamwe vandorara vakaisa zviuri zvitatu wedzera dai kuchite makuyo vaiwedzera neguyo kutsigirira padhoo vachitya kunzi muchauya zvenyu kana mabhema kana mamwe zvinomoza hatidaro ngatitiite vanhu kwavo ndozvatinongoda chii saka tati izvi mukakasika kuzvana mukauya nazvo dhebhete mukazononoka mukaona mata zvakuteerwa zvinenge zvakuenda zvichirema mani